manager weNyathifamily auya achitaura kuti vari kukumbirawo kubatsirwa kuti vasumudze muchato wavakati uriko muna December. Apawo manetizens ari kuti aiwa madii mangochata semuchato waHoly 10 wekungonobatanidzwa kwete kuti muti moda kuti advertisera makambani edu isusu tichikuchatisai. So ndo zviri mumastreets zveguys kuri kunzi komhuri yekwaNyathi yakupemba again here, and this time vachitoshandisana namanager, but vaMarambire vabva vazviclarifya vakati guys, this is business. Isusu tiri kukupai coverage, imiwo muri kutibatsira kuti muchato uenderere mberi. Vamwe vari kuti ko zvinoplanirwa chiiko muchato wekuda kuita mabiko, imiwo homwe dzenyu dzisati dzamira zvakanaka, hamusi matanga here kumedza kutsenga kuchada muchiri kucelebrata kutenga mashitsi dee mambomira kubva mamanya kukanda a wedding of the century. Vamwe ka side note vakambokanda umwe muchato naika wangaone makeka airembera kudai asi vakazonyura muzvikwereti zvatisiri kudira imimi mhuri yaGiri dei masiyana nazvo. So vaMarambire vakati ivo good evening vanhu vese. I know life gets busy and ndino appreciate understanding yenyu. Latest update yomuchato yakamira yakadai so we have received numerous pledges and we are deeply grateful for your support. To ensure a seamless event, we invite pledges zvakare for the following services. Tikumbiro bridal party attire, nekeke racho, decoration, transportation, food catering, entertainment, photography and videography, tents, chairs, mobile toilets, ne-PA system. Chasara mvura saka tofunga vanhu vakatopleja vakangokanda mvura chete. Venue iri kumusha, tichakuudzai exact location. So in exchange for your contributions, isusu tichapromota business renyu before and after muchato. A dedicated team is working tirelessly behind the scenes to make this day unforgettable. Tichakuudzai team members as we progress. So date rekwaNyathi runs 21 December 2024. Join us as we celebrate the union of this lovely couple. So ndo zviri kubva kuna vaMarambire izvi vari kukumbira zvakawanda. So vamunetsi vabva vatova vakati tiri kutenda kuti mativhurira mukana nemakomborero next time ndisuwo. Hamheno kuti ivo vamunetsi vakapleja maybe transport vanhu vanogona kuwana Great Hope kusumuka kuenda kuZimbabwe. Vechijanduka vativo vane pledge yavo vari kuda kuvapfeka zvese nekuvaactor kana panga pasati pava nemunhu. And don't worry, isu hatishandisi tape measure, tinongotamba iripo. Tewo events yabva yatoti videography and photography tipei kana musati mawana, but musati wanze cause topindirana mumashots, musati wanze because topindirana mumashots tikawandisa. So tewo events yabva yato uya ikapleja ukuwo ve-custom clearing vati vari kuya ne20 cases of water. Shellers general vati ivo ndivo vatange vari MC. Ndibhukirei flight chete imimi ndinouyako. Then pana sisilinda vativo vane Linda Bridal Boutique vari kutipa dress remuchato. So guys, vana Thomas Chizhanjewo vari kuti vanogona kuuya vaitawo mabest man. Zvichienda zvakadaro takaenda guys, manager vari kushanda. So muchato watobudirira vanhu vari pakati pekunzi tiri kupema. So vaMarambire vabva vati aiwa guys, ndaona mastatements enyu ekuti kwai tiri kupema. Important clarification regarding the wedding. So vati ivo isusu we are only seeking partnerships, not my donation. We invite my service providers to collaborate with us in exchange for advertising my opportunities. It is mutually beneficial kuti zvese zvienderere mberi for both the company as well as Nyathifamily. Formal contract will outline my obligations and terms between couple and the services. We are deeply grateful kune avo vatouya vakati offer my services. Your love and support means the world to us.
since kutora kwandakaita management, the couple yatotanga kuvawo decent income through maplatform avo. Tatotaura nemaprominent organizations kuti vapiwe zvakare ambassadorship, mabrand ambassador iwaya. One successful contract will significantly support maneeds ese ecouple. So tiri kukutendai zvikuru, rambai muchiva part of this journey. Tichiri kumkuku, your love and support has been constant, and we trust it will continue. Tokutendai zvakare for partnership yenyu. So zvatotanga guys kuti mukuru muri kutopema, muri kuisa henyu chirungu chakawanda asi kupema. Ende vamwe vari kuti matogona mukaexplaina nekuti tatagara tatomira neside redu rekuti matova vapemi nekuti majoina muri inopema. People are not understanding kuti havasi kupiwa mahara, but vachashanda through advertising the sponsors. Guys, mozva kuti kuadvertisa kunodhura sei? Kungoitirwa ka small video kesoya oiri na Madam Boss kana namaiti tinotobuda mari yakawanda. So nyathifamily haisi kukumbira zvakawanda, vari kungokumbira partnership. Tokumbiro zvakare shoko redu kuna management riri kuti please coach them on how to create sustainable content so that they earn a steady income from their content creation career. Tokumbiro zvakare kuti content creation ive yakachena, like clean content inoita kuti vasazovharirwe maplatform avo. Yes, matikuvadza yenyu manager nechirungu, asi tiri kuzvinzwisisa kuti aiwa zvechokwadi akusi kupema. Guys, rinonzi business. So mumanagement of business ndo zvamunoitiwa. I scratch your back, you scratch mine. Zvoenda zvakadaro. So vari kuti vedweka regai kuda kuita muchato unodhura kopai holiday naTarimatini vakachatira kuti ndo zvinoenderanawo neumwe. Imi motoda kuita zvichaunga kuda kufidha chitenderano village yese musina mari, chii chakadaro muchafira mahara nekuda kupa vanhu vekuruzevha pressure. Akati chaunga ndo muchato ndiani, uchenjere kuzosara nezvikwereti nenhau yekusagutsikana. Uyu manager ndiye atori wese pakupema, kuda kuya netuchirungu twako kuti zviite kakureruka. Vachatise iwe handitori mbinga. So ndo mamwe mapost ari kubva kumaghost account akasiyana siyana ari kuti aiwa isusu hatisi kuda kushandisiwa, toti kukuitirai zvakawanda, toti kuona content yenyu, this is the support that we are giving you. Mapedza ipapo moda zvakare kuti mutipe matimelines kuti just before Christmas tive tatochatisa chino komunomanyirepi. Dai mambotanga kakuenjoya mari yamastars nezvimwe zvakadaro. But anyway, negativity is going to kill so many people muZimbabwe umo. Vanhu vachangoti dhine negativity. Havasi kuona here kuti vaMarambire samanager aiwa vari kupusha madeals. Zvese zvichafamba zvakanaka. Anyway guys, the date is out 21 December. Mabiko pavillage apo. Zvese zvichange zvakarongeka, teo events yatouya, general shellers pamike, zvichinda zvakadaro, chishanja chirova masteps. Hey, but mukomana hapana chishanja apa, munhu ngaavhure maziso. Zvinhu zvinogona kuenda nepamwe. Tati chiti zvimwe vheko lupa uchati ndokuchaya ine GD6 asi aiwa mukomana anenge ari pavoicemail mazuva ano. To leave your comments on what you think about nyaya yedu yekwaNyathi.